Russian Nation Provision Boy, yo Fan Junior. Alright them, yo General. Chakata kwa shapos pano kakuna mata. Siya vari kubata mshongone hakata. Mosisi tunga miramberi ne bakato. Mwari vari kuchevera vari kukakata. Vanoda kufamba fambai, vanoda kusara sarai, vanoda kuuya uyai, tende nengoro ye moto. Vanoda kufamba fambai, vanoda kusara sarai, vanoda kuuya uyai, tende nengoro ye mwana wa mai vangu inouya muyadzobo. Rambo wakabaka kufura gilobo, akaikunda muyadzojobo. Rambo wakanyarara uri wazodza, nyangwe wakatuka nemadimikira, nyangwe vakauya vachikufurira. Rambo wakanyarara, Rambo wakanyarara. Vanoda kufamba fambai, vanoda kusara sarai, vanoda kuuya uyai, tende nengoro ye moto. Vanoda kufamba fambai, vanoda kusara sarai, vanoda kuuya uyai, tende nengoro ye moto. Chakata kwa shapos pano kakuna mata. Siya vari kubata mshongone hakata. Mosisi tunga miramberi ne bakato. Mwari vari kutevera vari kukakata. Dauri mumwe watoenda kutemberi, kana kugara pasi waverenga bhaibheri. Siya vaya vari kubata mbinjiri, vasiye vari vega vana musoro gwindiri. Vanoda kufamba fambai, vanoda kusara sarai, vanoda kuuya uyai, tende nengoro ye moto. Vanoda kufamba fambai, vanoda kusara sarai, vanoda kuuya uyai, tende nengoro ye mwana wa mai vangu inouya muyadzobo. Rambo wakabaka kufura gilobo, akaikunda muyadzojobo. Rambo wakanyarara uri wazodza, nyangwe wakatuka nemadimikira, nyangwe vakauya vachikufurira. Rambo wakanyarara, Rambo wakanyarara. Vanoda kufamba fambai, vanoda kusara sarai, vanoda kuuya uyai, tende nengoro ye moto. It is a power production.